ini ndakakura ndine chirwere cheblasia. But blasia rangu inini rakasiyana nemamwe mablasia ese. Ndaigona kubuda ropa rekuti rinenge revakadzi rekunguva yevakadzi yai. Yekuti daitoita magodo ekuti kana ukatoda kudai aikwana chitsama kudai muruoko ndichiita blasia. Mukoma wangu inini. Mafiro acho hangu handigoni kumatsanangura because ndandisipo. Asi chinhu chakandityisa ndechekuti vanonzi vakadyiwa ndiri. Vakazosara unovigwa vadyiwa zvese izvi. We don't know kuti vachidyiwa vari pai. Vari mumba ndiri. Handizivi kuti makonzo kana kuti but matauriko azvinenge zvichiitawo kwatinochifamba uko. Nyaya dzacho dzinonetsa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sangana zvekare kwatiri kuita paZim News Beat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Pachishona tine shona inotsanangura ichiti ukaona mbudzi yabarira pavanhu inenge ichida kuti itandirwe imbwa. Zvinova zvimwe chete nemhuri yatashanyira kuno kumangari kuMount Darwin. Imhuri iri kusangana nematambudziko akasiyana siyana. Matambudziko ekuti mumhuri vanhu vari kungotsakatika zvisinganzwisisiki kunyanyisira vanhurume. Vari vanhukadzi vamwe vacho vari kunzi vari kurwara nepfungwa, vamwewo ndio vari kusangana nemhuka inozikanwa nekunzi mupurwa, zvinova zviri kukonzeresa matambudziko mukati memhuri. Saka vati muzuva ranhasi regai titsvage Zim News Beat TV muuye munzwewo dambudziko ratiri kusangana naro semhuri zvichida mukati memhuri yeZimbabwe mune vanokwanisa kutibatsirawo dambudziko ratiwira. Gore negore tiri kuviga hama vakomana havasi kupfuura pa32 years, vazhinji vachifa mumwedzi waAugust kusvika muna December. Vanakomana vari kungoramba vachitsakatika zvisiri kunzwisisika, asi chiri kunyanyoshamisa ndechekuti vazhinji vari kutisiya vasvika pamakore anokwana kuita 32 years. Saka tati regai tishanyire mhuri, tinonzwa kuti dambudziko iri zvakambotanga sei uye zviri kumbobva nepapi. Mukoma chamunorwa kudyani makasimba here? Ndinofara makadiwo. Aiwa, ndinofara asi ndandisinganyatsoona kufara kwachona. Ungafari pane matambudziko. Pane pamwe pekuti haungafambi wakatsamwa murodhi. Asi mumwoyo zvinenge zvichingovamo, kana panhamo vanhu vanotomboseka asi vanhu vari chi panhamo, asi nyaya iripo ndeyematambudziko. Ndanzwa tichiuya kunoku muchititi kunonzi kumangara. Ndepapi chaipo? Tinenge tichiti tiri chimudotito here kana kuti tinenge rasati rikunoona naRushinga? Aiwa, munomu munonzi madotito. Munobatwa naChief Dotito muno. Ndo vanobata munomu. Saka pano pachikoro patikadzidzawo panonzi pamangari. Ndakadzidza papuraimari yamaona iyo, ndakadzidza panapa futi. Sekondari yangu ipapapa. Asi kuri sei kumangari? Ndaona vamwe varungumanya nemadhudhudhu nemota nechi, muri kuita seiwo makarimo fodya here kana chibage? Ini hangu upenyu hwangu kubva pandakanyora O level yangu handina kuita upenyu hwekunoku. Ndakamboita upenyu hwekuHarare, ndichizobvapo ndamboenda kuSouth Africa chingotsvaga-tsvagawo kurarama. Asi vakomana ava, vana vangu ava, ndo vari kuno izvozvi, ndo vanogona kunyatsokutsanangurira kuti zviri kunyatsokufamba sei, nekuti izvezvi inini ndine mwedzi ndasvika kuno. Ndichatozokubvunza kuti nhasi chishanu ndikuona muri kuchengeta ndebva munorovho chechi here? Aiwa, inini chechi ndoenda musi wemugovera. Ndoenda musi wemugovera, saka mangwana
Aiwa, tinotenda mukoma chamu sekutaura kwamaita kuti even panhamo vanhu vane nguva yekuti vanotomboseka kusiri kureva kuti havasi kuona matambudziko anenge aripo. Tichipinda zvedu munyaya, ndingada kuziva kuti mhuri kwaGudyani yakamira sei? In terms of kuti ukuru hwayo zvakamira sei? Isi mhuri yakanyanya kukura kubva pakuziva kwangu inini. Haisi mhuri yakanyanya kukura zvekunyanya. Nekuti mhuri mumhuri medu madzibaba tatiri 5. Izvezvi tasara tiri 2. Vamwe 3 vakaita sei? Vakatisiya havo nevamwe vakomanawo. Saka pamadzibaba tasara tiri 2. Ava vana vamwe vamuri kuona nevamwe vasipo hamuchazovaona, vana ndo vakatowanda. Ndakaona makutitsvaga mukati kuno kuti anetswa nematambudziko asiri kupera. Ngatipinde munyaya, ndofunga muchititsanangurira pafoni mune zvimwe zvamakataurawo mukati amba tiri kungotsakatika zvatisiri kunzwisisa. Pamakatanga kuona kuti taane dambudziko mukati memusha, zvakafamba sei? Dambudziko pane mamwe kana ini ndakazviona zvangu, handigoni kuzopinda into deep because neniwo ndakakura ndakaita semwana. Maitiro akaita dzinza rangu inini kuti ndikutsanangurire rinogona kunetsa kana kuti kusarinzwisisa. Inini ndiri last born, ndiri mwana wekwamainini. Baba vedu vaiva nevakadzi, ndingati handingavati vaiva nevakadzi 2. Asi chakaita ndechekuti baba vedu isusu vanonzi vakanga vaine mukadzi akabereka madzikoma angu mamwe 4. Mai vavo vachibva vazoshayika. Inini mai vavo vashayika kwakuzowana mai vangu inini. Vawana mai vangu mumba medu isu tiri 3. Ndine vasikana 2 kumberi kwangu. Asi baba vangu inini handina kuvaona pakuti panonzi baba vangu vakashayika mai vangu vaine pamwiri pangu pe3 months kana ndisingakanganisi. Asi pakukura handina chinhu chandinoshora. Ndakakura zvakanaka zvisingaiti nemadzikoma angu wandakakura navo vachindichengeta. Asi chinhu chazonyanya kuti tikutsvagei kudai ndezvekuti muchiona nezvamamuchataura ndebvu idzi. Tiri mhuri yakakurira ichienda kuchechi. Inini nanhasi izvezvi ndotoenda kuchechi. Kukura kwatikaenda tichiita kuchechi ndekwekudai so. Pane vamwewo vaimboita vachimbobuda, vamwe vachimbodii, vamwe vachimbobuda. Asi ndingati pakatanga kukatyamadza vanhu kuti sei vanhu vachifa mafiro vavo. Inini hangu pakuziva kwangu, pane mukoma wangu mumwe aigara kuDande. Akafa ini ndai ndiri grade 7 ndichiri kurangarira. Ndaiva ndiri grade 7. But mafiro akaita ndeyekuti iye akafa mwedzi iyoyi yekuti tabva munana July imomo. Handichanyatsi kurangarira nekuti ndandiri mudiki. Kuchizotera pane mwana womukoma wangu mukuru. Akafa futi mwedzi iyoyi. Riri gore rakatevera. Kuchibvapo kwakazoyani zviya. Vakafa munani. Ndiyo imwedzi futi. Vakafa muna September 2009. Ndichiruziva September 2009. Tobva pana mudhara wako iwewe. Toya pane umwe ainzi Peter. Takanzwa kuti zvikanda mubhazi. Hatizivi tatisipo. Asi kunonzi anenge aimbunyikidzwa mataurirwo azvo. Aimbunyikidzwa nyaya dzekunzi wanga waba pachikoro, iye bva aita shungwa achiti handizviziva handina kubanzi bva azvikanda mubhazi. Asi ndiyo imwedzi futi. Asi inini ndingachanya kutaura nhoroondo yekure. Tingadzana tikapedza nguva tikadii.
asi kana ndichitaura nhoroondo yaiyo zvino izvi tingati kutanga pana Aroni. Handiti Aroni anonzi ake airwara, but zvinhu zvekuti zvakakatyamadza vanhu vakawanda zvekuti ini ndakazvitozvibvunzawo. Ndakazofonerwa nemunin'ina wake achinditi bamunini mukoma atova siriyasi kuno, kana kuti vaiti vanzirawo zvirwere handizivi, asi inini seni mumwoyo mangu zvakandikatyamadza, ende pandikafonerwa pacho ipapo hazvinambozoita nguva akabva atoshayika. Ndoda kubata ipapo ndanzwa muchiti pana Aroni airwara zvamaiziva, kunyange hazvo zvanga zvisiri zvekuti maitarisira kuti muzonzonzi munhu atova siriyasi, munhu azosvika pakutsakatika. Tobvisa akazvikanda mubhazi uyu, urwere uyu hune chakafanana here chamunoti izvizvi zvanga zvakafanana, uye ndanzwa sekutaura kwamuri kuita kuti mwedzi inoi pari kuitika ndufu idzidzi, pane zvamaiona here zvakafanana kubva pane wekutanga tichisvika kunana Aroni? Inini pane mukoma wangu mumwe akashayika. Mukoma uyu akatondichengeta mukoma, asi munhu anga atori nomawo achiita zvinhu zviri nomawo zvese, but akazofa awo mashaya. Ine madzangu erepita mukoma Abhisha, vanga vakungobuda marutu vasingachagoni kuita sei. Koita mukoma akandichengeta yeye futi, mafiro akaita ndeyekuti ini ndoda kuudzai muupenyu hwangu inini humwe hunondirwadza mararamiro andakaita. Kukura kwandikaita nemukoma wangu inini ndakakura zvakanaka ndichichengetwa zvese, hapana kana chandaiona chekuti pane musiyano wekuti handisi mwana wepanapo, zvekuti nyange vanhu vemuraini chaivo chaivo vaitongati vaitozoshama vachinzwa ndichivashedza kuti mukoma. But ini ndakakura ndine chirwere cheblasia, but blasia rangu inini rakasiyana nemamwe mablasia ese. Ndaigona kubuda ropa rekuti rinenge revakadzi, rekunguva yevakadzi yai, yekuti daitoita magodo ekuti kana ukatoda kudai aikwana chitsama kudai muruoko ndichiita blasia. Chinhu chakazondishamisa inini, pakazofa mukoma wangu wandikakura achindichengeta iyeyu, inini hangu ndakanga ndisipo, asi ndakatombouya kuno kuchinzi arwara, ndibva ndauya bva taona bva tatoona akatakura mabhaketi vachitobva kunodiridza kugadeni, bva tadzokera hedu kuHarare. Tichakuda unosvika panonzi paNewton apo tibva taita tsaona. Ndandine mota yemwana wamukoma wangu anonzi Aroni, mota yakaita beyond repair, ndopayakaperera ipapo. Bva tazotofonera imwe mota kuti iyo izotitora, bva taienda nesu kuHarare. Mukoma iyeye hatina kuita wiki takazonzwa kuti akuitawo weti yeropa, ndo paakazobva afa. Asi iye ainzi akabayiwa nemunzwa, ndizvo akabayiwa nemunzwa mutsoka. Munzwa iwoyo, gumbo iroro ndo rinonzi ndo rakazomuraya. So inini ndakakura tichibayiwa neminzwa isusu, tichitoitumbura ichibva, asi ndakazviona zvekuti munhu anobayiwa nemunzwa ofa. Zvinhu zvakandishamisawo. Then ndichida kutaurira ine nhoroondo yangu mararamiro andaita ndiri kuSouth Africa. Panoti 1 chekutanga pane zvese, sekutaura kwandandichiita ndisati aenda kuSouth Africa, sekutaura kwandandichikuita makuriro andakaita nekurwara kwandaita. Inini ndakatanga kurwara grade 7, zvekunzi zvekuti vanhu vakati batai, asi pane zvandaiona nemaziso angu aya, zvandaitoona kana nanhasi ndine zvinhu zvandinodi zvandinoona. Ndiri grade 7 inini ndakarwara zvekuti kana ndichiri kurangarira subject yandikakwanisa kunyora chete ishona, mamwe esaya handazomanyora nekurwara. But zvinhu zvakandishamisa handitozivi kuti ndakauya sei kusekondari. Ndaifanirwa kudzokorora because handina chandaendadi, asi ndakatoenda kusekondari. Kusekondari kwacho ikoko ndaiti temu yekutanga, temu yechi2, zvinhu zvinenge zvakanaka. Temu yekupedzisira panongonzi test ndo pandinorwara. Ndikakuudzai kuti pachikoro ipapa ndo pandikadzidza, handina chandikabuda nacho apa, handina chandikabuda nacho pachikoro ipapa. Asi maripotsi angu aripo izvozviso, maripotsi angu
mukatarisa maresults angu andainingira inini kuti temu yechi2 netemu yechi3 maripotsi angu munoramba imi kuti munhu haana chakabuda nacho ndini vamwe vanhu vaiverengwa kunzi vaiziva zvavaita pachikoro saka zvinhu zvaingondirwadza zvinhu zvakaramba zvichikondini nanhasi pakuti chero ndikada kuita chinhu ka ndinotochironga chauda unopera zvinobva zvatoti wa ndakambofunga kuti pamwe kuti here ndinenge ndaudza vanhu rega ndite secret but zvisirizvo asirizvo chero ndikaita secret pachinoda kungonopera chete chinotongoita zvimwe zvinhu zvekutoti chinongoti wa saka ndo upenyu hwandikaita se hwandikakura ndichirarama inini then tazoti kuSouth Africa chechi dzatinoenda chechi yandinoenda ini ndinopinda chechi yeJohn Marangi anozoda kunyepera maprofita ariko kana ada zvawo zvekuti kuona vanoona but pane zvinhu zvandakaona ini kuJohn Marangi zvinhu zvandakaona ini ndikuti maprofita anoona asi havabvisi chinhu mutemo uri kuchechi uku kana munhu abatwa kuti ane zvinhu ane mishonga kana ane zvidhoma kana kuti ane chii anonzi enda unotora zvinhu zvako anditi but to my own thinking inini do you think kuti inini ndinganzi enda unotora zvinhu zvako inini ndonotora chidhoma kuti ndoda unochiurayisa because chidhoma inini I think kuti munhu ndomafungiro angu so inini ndikabva nechidhoma here kuti naiwe chidhoma changu ndoda unokuurayisa chigobvuma chondisiya ndiri mupenyu pane triki iripo ipapo yekuti vanhu vari kurama vane zvidhoma vaine mishonga vaine chii anditi munhu asingatodi uroyika munhu anenge asingatodi anotohuramba kubva pekutanga kwete kuti munhu akamboita uroyi ozoti handichadiyo zvino izvi ndauda kutakura zvinhu zvangu ndonopisisa kunyepa inini ipapo zvapo ipapo ka maprofita anoona ende for sure inini ndakabetsereka pakawanda zvisingaiti nechiprofiti cheJohn Marangi ndichitobatsirwa nemvura dzatinoshandisawo kuchechi uchitonzvenga uchitonati apa zvichiwanda nzvenga nekuti kufa kwakaita mukomana wokupedzisira anyanya kusumudza hoho ndimisheki anditi akandifonera ndiri uko musi wacho inini ndakatanga ndarota hope ndiri kurota vanhu vari panhamo vari kuchema inini bva ndatozvichemawo ndiri panhamo paipai ndakutozvichemawo ndiri panhamo paipai bva ndati pepu ndikati ini ndiri kuzvichema kaini wanga uri musi wechina musi wefriday bva ndafonerwa nemushakabvu yeyu bva anditi mudhara pane kuchechi kwandaendawo inini bozi vese vanga vakomana vese ava vakatoti hatichatotombomira unamata toita zvekufamba zvekunamata chechi yeMarangi tomboita zvekufamba vanotofamba vane kwavanotoenda misheki wacho anga ambomirawo futi achibva anditi mudhara pane muprofiti pane kuchechi kwandaendawo muprofiti anditi mweya wanditi hanzi muchabva ikoko makatarisa mudenga imbva ndati hopedza ndikarota nezuro ko chichiri kuitika bva ndaenda kuchechi ndibva ndanoudzwa semunyaya iyoyo hanzi enda unoshandisa mvura idzi so ibva ndaenda unoshandisa zvishuwa mvura dziya mangwana Sunday yacho inini ndinoita basa remagetsi ndinoisa magetsi mudzimba ndinoita plumbing ndinodrive apa ndaenda kunoisa magetsi pane imwe imba ndakatongodai parodi pandodarika napo mazuva ese kudai ndatosangana nematsotsi 7 vanobva tobudisa pfuti bva ndipoenda pamhanza panapa vamwe 3 bva toyawandisa mapanga vanobva amira kune dombo saka ini ndikatsika kekuti ndikatarisa vanhu kuti ava vanhu ava vanenge vakangoita vadiki ndino vamwe vandikatorwa ndakakuwadza but chakanyanya kuringa mupfungwa dzangu ndechekuti nyaya yandaudzwa nenyaya yandarota nenyaya yandaudzwa kuchechi pandangowasiya vatora zvavaida ndatoziva kuti zvapfuura munhu yeye paakandifonera akabva auya kuno kumusha kuno mamurumuna September bva auya kuno kumusha kuno anenge akangoita 1 week
wiki number 2 ndiye akabva arohwa bva afa. Mafiro akaita ungatsanangurawo anenge akarwara 2 days handiti. Rega ndizoapa mukana wazonyatsotsanangura ndimbofamba nemi imimi pamava muchitsanangura handisati ndauda kuenda zvamaiudzwa maenda kunana madzibaba maprofita kana kuti chii. Imimi muchiona zvamaiona maionei? Ini ndinoonera zvinhu tisingatauri hedu nemazita kuti ndingani zvakati zvamaioneswa imimi nemeso enyu musati maudzwa nana madzibaba maionei? Inini ni short ndingatongoti ndingakudzai ndichiti ndikasvika pamusha womunhu pamusha pemunhu chaipo kusvika kuti ni first time yangu kusvika ndoona kutokuonerai kuti panapa hapana pari right kana kuti hapana kumira zvakanaka zvingori mandiri. Toti matotaura zvakawanda nemashoko mashoma. Zvinhu izvi maizviona kupi, kuvavakidzani here kana kuti zvinhu zvaitova mumhuri? Inini zvinhu ndaizviona mumhuri zvakafanana nepandikutaura kuti inini grade 7 inini yandanchikudzai kuti grade 7 ndakarwara ndakatadza kunyora inonzi chii nge grade 7 yai ndakanyora shona chete inini but pane vanhu vandakaona vemumhuri vakatouya kwandiri inini vanhu ivavo vapinda mumba mandai ndakarara inini ndakarara nemufudzi wemombe ndichibva ndatanga kuda kushedzera ndakabva ndatorwa izwi ndakatoti ndichitoshedzera kudai so izwi rangu rakabva rabva ndakutonzwa kuti handichisina izwi but mumba ndaitonzwa mune mafootsteps. Vamwe vanhu vacho ivavo vaipindawo chechi John Maranga asi vari vemumhuri. Takananga nemusangano wedu wechechi apo ndichibva ndamuka ndibva ndaudza mukoma uyu mukuru ndati ndo zvandasangana nazvo nhasi but ndairwara ofuchi kurwara kwandikaita ikokoko inini ndichikurangarira kuti ndakazopepuka ndichigezeswa namai guru ndisingatozvi kuti ndiani munhu ndaigezeswa sei ndaidya sei ndakazopepuka ndichigezeswa namai guru bva ndati muri kundigezesa zvikanzi aba munini makutoziva kuti muri kugezeswa nani matorarama takugezesai kubva kare hapana chinhu chamuromboningina ndopa ndikatanga kuziva kuti ndiri munhu but ndakatoona vanhu vemumhuri handidi kuvataura nemazita because ndakataura nemazita vanhu vanozoti wandinongedzera 2 makaudza vanhu venyu kuti vaende kuzonotaura mazita eduku handida kutaura nemazita. Ngatisataure hedu nemazita. Pamakavaona vachiuya ndanzwa muchiti makarara nemukomana wemombe vapinda mumba chii chavakaita zvakaita kuti arega ndishedzere nekuti handi vanhu vamuti vandive mumhuri munhu akapinda mumba kamunongoti ihama yangu asi kuda kushedzera kureva kuti pane zvaiitika zvakanga zvisina kujairika. Ndiri kureva inini kuti vanhu vakauya usiku but mawiro avakaita ndakarara ndakatarisa mudenga kudai ndakatokotsira infact kana ndichitarisa dzakatanga dzichiita kunge hope bva ndazopedzisira ndamuka ndakarara ndakatarisa mudenga kudai so bva ndaona nhunzi 2 dziri kumusorosoro dzichitenderera munapa pane zvimwe zvinoita makondo zviya zvekuti makondo anomboenda kumusorosoro achitenderera ari kumusoro indakaona dzakaita kunge nhunzi dzichitenderera dzichidzika bva dzasvika kumhara pachivanze but pazikazomhara pachivanze anga achisiri makondo manje angava type yeshiri dziya dzemadendera dziya dziri 2 bva ndaona paine vanhu vanga vari pamusoro padzo vanhu ivavo ndo vakauya vakaita zvavaiita kwandiri inini ndopa ndikatanga kushedzera vachibva vabvisa izwi rangu. Nyaya iyoyi ndinovimba kana kuti mukoma wangu muchakabvu kana akaiudza vanhu ine vanoiziva but chandikaziva ndechekuti mukoma wangu muchakabvu munhu aikipa masikireti but pane chinhu chaakazoita manje chekuti pandairwara ipapapo akarodza demo mukoma wangu inini achibva ainda iye mukoma wacho andotaura nezvakeka inini futi handisi kumuchenura futi because ndiye one of the culprits ari pakati pekunzi vanhu vari kumuti ndiye so mirai ndoda kuti mundipatsanurira apa muri kuti mukoma
wamaigara naye wamakaudza aikipa masecrets ndemumwe. Then wandaigara naye ndiye semu yeye. Ndiye futi culprit. Alright. Ndiye ari kunzi nevamwe vanhu ndiye asi akatofa hake. Ndiye ari kunzi nevanhu anga akaromba. Chakaita mukoma ivavo vakarodza demo vachibva vanotyisidzira hwani wevanhu vandikati mukoma ndo vanhu vandivingira vakanditora izwa nedemo. Akati mwana uyu achingofa chete ndiri kukutema nedemo. Ende ndokurarama kwandikaita inini. Ndo mararamiro andakatozoita kuti asi ndanda kungoti panongonyorwa exam yekuvhara chete ndaitotanga kurwara zvekuti handiinyore. Ndo mararamiro andanda kungoita. Nanhasi wese ndakaona kuti upenyu hwacho hunongoramba hwakangoti chero pandinoronga upenyu chaiho hwekuronga pandinoda kuti ndakuda kunosvika kuti zvinhu zvangu zviiti ndo pazvinobva zvati hwa. Then pane imwe nyaya iri mumhuri yekupenga kwevanhu vanhukadzi. Inyaya yawo yandisingagoni kunyatsokutsanangura because ine dzimwe nhoroondo dzakawanda wanda. Handigoni kunyatsokuibata kuti iri papi but inini zvinhu zvinongondinetsa mumwoyo. Ende vanhu vanopenga ava vasi vanhurume vanhukadzi. Then vamwe vacho unenge uchitongoona kuti munhu tinaye mumba asi mupengo. Munhu pane vamwe vanhu vaye vanonzi imhengera mumba veve. Unoitomuona kuti munhu uyu tinaye mumba asi pfungwa hadzina kunyatsokuita se. Then koti vanofa vanhurume nevana. Vanhurume nevana. Pane mukadzi wani akafa nditi ava vekufira kwamurehwa veve ndiani umwe akafa Winnie. Ngatimbouyai vamurutaura kuti vanopenga handiti patinozotira dambudziko nekuti kupenga kuurwera handiti but patinozotiko zvine zvitani dambudziko vangani vakanga vatanga kurwara nepfungwa kuti muzoti izvi zvasisiri zvega izvi zvinenge zvane zvirumwe ruoko ruri kusera. Zvotova nenhoroondo yatinoziva ndosaka yatinonzwa sevana vadiki. Tinoinzwa nhoroondo iyoyo. Imwe yacho ine hanzi vakamboenda kupiwe vakanoda kunoripa mhino kwana sekuru kumasvingo. So kureva kuti kana vanhu vakuda kunoripa vanenge vari kuziva kuti dambudziko rabva papi, zviri kubva papi. I think it's a scapegoat issue. Because munoona ndoda kukudzai zvimwe zvinhu zvekuti chinonzi uroyi umbavha. Hakuna waindati umbavha. Ndechekuti muroyi hapana anouya wakasvinura ziso achikuona kudai. So pakazongoitawo kana kuti mumwe munhu akambobawo kunenge wangonzi ndeuya akambodi. Ngatiuye ipapo. I understand zvamuri kutaura kuti inenge iri scapegoat kuti tiri kuda kungotsvaga kutiza pane dambudziko chaipo. Asi chakaita kuti vanhu vatange kusumuka vachita kunoripa kunana sekuru chii uye chakabvumoitawo kuti ana sekuru vabvume itseida kuti pamwe zvichida ndeamai vakanga vamboudza hanzvadzi dzavo kuti inini muchiona murume wangu akanditadzira zvakati kana kuti vana vangu vakanditadzira zvakati kana mukazovaona vakuuya vanzwisisei. Nyaya yacho inotongovawo yemahunga haina chokwadi chinobata ndosaka iri kundinetsa kuitsanangura. Asi yainzi chii chakaitika? Yainzi amheno muroora akazodii but nyaya ikaika haibatiki ndosaka ini ndiri kuiramba. Ayo ndiri kuzvinzwisisa izvozvo. Ndoda kuti tingova neumbowo hwekuti nekuti hatizive bhozi tese panapa hatina mweya. Zvichida pamwe tazoti tasumuka kana kuti taenda kunobatsirwa tinogona kusvika tobata nyaya iyayi toziva zveshuwa nyaya itaimboita sei taimboinzwa. Muroora ainzi akaita sei? Muroora ainzi mheno zvakaita kuna amweni zvakatsamwisa vamweni but muroora uyu kauka muroorwa mumhuri medu isusu handiti achibva aita kune zvakaita kuna vamweni vamweni ivavo futi muroorwa matiri. Muroora hatina dzinza nayo handi muri kupabata. Muroora hatina dzinza nayo aitirwa zvinhu hatina dzinza naye. Asi kazvazvinoita mukoma chamo
kana ndichinzwisisa Shona, inini mukadzi wangu akatadzira amai vangu, inini ndine ndatadzira amai vangu. Ya zvingadaro hazvo, but nerimwe zuva dai Mwari aizotitungamirira maizonzwa nepamwe. Apa chandangotaurira ndechekuti kana akatadzira amai vangu anditi imhuri yangu yatadzirani. Kana vachibata chigumbu chinogona kudzokera inini, havachangotarisana nemuroora. Handei mamuchitsanangura kuti vari kurwara avava mati nhoroondo yacho yakati rebei, varipo izvezvi vangani? Izvezvo pari kurwara, watiri kuti ari kurwara zvemasiriyasi i1. Vamwe ndo vandati vaiva kumuudza kuti iwewe njere dzako hadzina kumira zvakanaka munorovana, bosi yanenge aitoona toti ndiri right. But watingaona kuti ane dambudziko rinoda immediate solution i1. Nekuti zvikaba kwidza chaiko anotombopwanya zvinhu. Koita vanasikana kugara kwavo pavarume, asi chinhu chinondishamisa pane vese vane chinhu 1 chaanoti ndarota chichindiita murume. Vanotaura nyaya yemupurwa. Maburwa munoriziva? Riya rakaita makwerevesha ya ziguru riya. Nekuti nyangwe nemudzimai wangu futi atova nenguva achitongoti ndarota nchiitwa mukadzi neburwa. Asi vanasikana havagari pavarume. Akatongodurorwa ongonogara obva atonetsana utoti ndoenda kumba kwedu, uyo utoti aenda. Zvisiri zvekurwara kuya here, kana kuti zvakubatanidza kurwara kuya neburwa here? Ipapo panonditi netsei kupatsanangura kuti ndo pamwe panotoda kuti patsvagwe kuti chii chiri kumboita kuti vanasikana vasagara pavarume pavakawanikwa. Asi here pane wamunoti uyo akadzorwa zvichida nevakwasha vachiti iwewe shamwari chimboenda unobatsirwa kumba kwenyu, zvichida pamwe anga arwara sekutaura kwamuti kuti vanorwara nepfungwa vamwe vacho, kana kuti nyaya yekurara. Iye wacho anotorwara nepfungwa anotova kumurume wake. Ava vatori vasina kana chiya, kungoti kana for example munhu anogona ngototi arega ndimbonoona vamwe, kuchati murume wechi nditumirewo mari ndidzoke, yatova nyaya. Ndanzwa muchitsanangura mukoma chamu muchiti vana madzibaba vanoona, ende machechi kwamunenge muchienda munenge muchitoudzwa tsanangudzo dzavo, vanoti chii chinenge chiitika? Vanoti makarombwa. Vanoti muri makarombwa. Izvo havatombovandi pachena. Tisinganongedzere edu kuti ningi ndiye anonzi akabata, ningi ndiye anonzi akabata. Vari kunzi vakaromba ava ndiani, madzibaba here, madzitete here, ndivanani vakabata mumuri? Madzibaba. Madzibaba. Kwetiri ndini umwe wacho, ndini baba wacho umwe wacho. Ndini last born kumadzibaba ese. Mairomberei naye ana baba? Munoona nyaya idzi ndoda kuudzai, inini muri kundoona ndakadai, ndiri mwana mudiki zingaitini. Mukoma wangu inini dangwere mumba medu ndera 1924 handiri 1924 akazoshaika 2009. It's possible kuti panguva iyoyo hakuna munhu airarama asina chaakatsika. So isusu we know kuti ndo mararamirwo aitwa kare. Isusu patazova napo neissue nawo isusu ndepekuti imimi sei musikuda kungoadmita kuti mune zvinhu zvamuinazvo zvotongoya zvototorwa zvodi zvobva torarama zvakanaka, because iye zvinezvi hatichararami mararamiro amaita imini. Ndo pane nyaya yedu, because zvinhu zviya zviyaka inini I believe kuti hazviperi nekufa kwemunhu. Tiri ipapo ndanzwa muchitanga kutsanangura nhoroondo muchiti madzibaba mamuri 5 ndizvozvo, masara matu. Pautu hwenyu
muri kutaura here kuti ndimi futi vevamwe vanga vakabata ava? Pane kufungidzirwa. Pane kufungidzirwa. Right. Masaramatu chiri kukutadzisai imimi sana baba kubatana kuti hongu chi vamwe vedu ane zvavanga vainazvo, ngatifambe tibvisise zvinhu zvimumusha. Chii muchiona mhuri ichipera ichifa, vana vasikana vachirarwa nemupurwa, vamwe vachona vachidzoka vachinzi vari kupenga? Inini handinoda kuzvichenura pamberi penyu imimi. Nevana vangu ava muchanoona kune vamwe vana vakawanda singaiti vari kubhindurawo. Handinoda kuzvichenura. But inini mumwoyo mangu ndinokuudzai nhasi kuti I am also the victim of this whole scenario. I am the victim also. Kana ndichitaura nyaya iyi tingati inini handida kuudzai kuti ndiri bamunini wekupesira. Kuna vamwe bamukuru vasara. Bamukuru vasara ivavavo nyaya yanetsa. Ini ndakabva ndati kusvika kwandikaita vakabva vandibata vakomana. Kanzi mudhara hapana kwamuri kudi, kwamuri kuenda zvinosina kugadzirwa. Mukaenda isusu hatichanzwisisi pamuri. Handi tinobvunza nyaya yemuripo izvozvo. Kati zvakanaka. Handiri kutaura ndichitaura nyaya yekuti mukaenda. Ikoko ndakabva ndichitiza uko. Ndanzwa muchitsanangura muchiti maiva nehope uyezve nekutodudzirwa nevamwe vana madzibaba kuti shamwari taona uchidzokera kumba wakaita se wakatarisa mudenga. Handei baba. Ndakatobva zvekutiza ikoko. Nekuti mwedzi yacho yatosvika. Saka hanzi avo vakomana vanofambawo kwavanoenda, inini hangu handinoda kunyepa. Kwandinoenda kwandina kunge ndakasangana nazvo. But havasi vega, pane vamwe vasipo panavo. Vakataura kuti hanzi pane 2 vari kudiwa this time. Ende panotaurwa nyaya yemudende. Yekunzi pane mudende une ropa wakavigwa kupi. Saka kwai unenge wasisina chinhu. Nemaburwa iwaya atete chinzwa nenyoka. Saka kufamba kwavanoita vakomana. In fact inini nyaya yakaita kuti ndizonyanya kuya ndichimirira vakomana. Ndeyokuti vakomana vanga vakufambawo vega vachienda kwavanoenda. Yakava concerning issue kwandiri pakuti ini ndinombotarisa ningi yenyu pamunoita nyaya dzenyu paipai ndinombodzitarisawo. Pane nyaya ndakaona yemwe munhu aiva kuBotswana ainzi aida kubvisirwa zvidhoma, bva aisirwa chidhoma chine simba. Handiti chakanga chakurasa upfu mumba chichisanganisa mari. Right. Bvaisirwa chine simba. So ini ndakazvitya kuti vakomana vakavaka vanogona kuzonobatiswa zvinhu zvavasingazivi. Isu tiri kuchema rimwe dambudziko, tinoita kufushira gomba nekuchera rimwe gomba. Tiri kuchema rimwe dambudziko. Vakomana vanoticherera mamwe makomba ende vachatipa mhosva yekuti takakuti timirirei kumberi sana baba mukatirega. Ndosaka inini ndakauya, asi kuuya kwandikaita ndakatoya zvekuuya kutiza. Nyaya iyo ichitotaurika futi. Yekunzi shamwari iwewe uri kokoko iwewe. Ndikakuradzai mafoto ari munomu, ndakangorohwa nemota ndiri parobot. Ndotomuti naiwo murungu wandidhumire chi. Tone license. Ndikati aiwa haubvunzi license rangu. Ndoda kumbobvunziwa kuti wani robot ukuroona riri ready. Iwo hauna mabreak. Ngoya undidhuma. Sorry bad. Tabva hapo ndakaita imwe accident futi yakatoti ndandina vadzimai vangu. Kwaitonhora musi uyu. Asi vakabvisa juzi vakati ndakutsva. Right. Apa totaura ma-accident edzimotokari. Emapanga hatimataure, ndakapindirwa mumba nematsotsi. Vaine mazibhemba ekutema mita nepfuti. Vakatora everything. Hapana chavakasiya mumba. Tikangoti siyai zvitese zviende, ndozvazondiita kuti nditize kuya kuno. Inini ndoda kuramba ndichikudzorera pane pamusati mandidayira mukoma chamu. Ndakubvunzai ndikati mati imimi madzibaba mamuri 5 kusanganisira vekwamaiguru neve mumba menyu imimi. Anditika mba masara mavangani?
matu. Chiri kukutadzai imimi sana baba varipo nhasi kubatanidza mhuri yenyu semukoma nemunin'ina, mofamba nevana venyu muri pamwe chete semhuri. Apo pane pakunzi mofamba nevana venyu ndo pane nyaya ipapo. Asi mimi muchitaurawo namukoma vari kubvuma here kufamba? Hatisi kuda kutarisa zvekuti zvinhu mukoma vairamba. Inini ndichisvika ndakasvika vakomana ase kutaura kwangu kuti ndakasvika vakandigarire zvikanzi mudhara hatisi kutombokusiyai kusvikira bozi imimika muri materu kwatiri kuna bamukuru makati ndimunogona kutaura nemukoma wenyu. Ndikati abho zvakanaka handi tibva taenda kune mukoma wangu kana kuti mukoma ndonyaya iriko. Mukoma akaramba kufamba kutaura pachokwadi handitauri zvinhu zvekuvanda kana kuita sei. Mukoma akaramba vakati mukoma nyaya yakandipindura ini ndeyekuti inini handikwanisi kufamba kun'anga, ndinoenda kuchechi. Ndikati aiwa mukoma, kuchechi tinonokumbira kunobvumirwa kuti tinonokumbira toita sei, tofamba hedu zvakanaka tozodi. Mukoma wakaramba. Kana ichitaura kuti vakaramba ndosaka makona tangodai tiri tega kudai. Pakaoma. Pau5 wenyu uyu anditi mumwe achibva afa nechirwere chamakatomborarama imimi chamamushaura ndaita bilazia yekuti ndaibuda ropa rotiraitoita makodo rotiraitozadza ruoko. Mukoma uyu dambudziko rake rakabva pakubayiwa nemunzwa. Bayiwa pagedhe pataingodarika mazuva ese pagedhe pamunda ndipo pakabayiwa nemunzwa. Izvi zvekuzoita bilazia izvi zvakatoshamisa vanhu kuti munhu mukuru anoita bilazia. Isu enda ndiri mudiki taitambira mumadhaka. Ko munhu mukuru anoita bilazia. Ndopandoda kuyepapo kuti nguva yese iyi nei manga musingazvioni kuti pane zvinenge zviri kuitika. Sekutsanangura kwamaita kuti hazvitambiriki. Inini pandakagara pano ndaitobayiwawo neminzwa. Ndofunga vana mukoma wangu atiri navo vaitobayiwawo neminzwa. Wotogara wotoita sei wototumbura, ukabayiwa nemasoso wotumbura, ukabayiwa nezvidhongi wotumbura. Nei nguva yese iyi mamusingaone kuti zvinhu izvi hazisiri zvega, makamirira kuti vamwe vese 3 ava vatange vaenda? Munoona zvinhu zvazvinoita ukaona pachishona vanoti ukaona gudo rotota mahobi mubvumbi unenge wabvira kupi? Kare. Nyaya iyi kana yaiitika asi inini maonero angu inogona kunge ine kumwe kwayaiperera. Iyo zvino izvi nyaya hombe yaye kuti ivo vakafa vacho kana varivo vanga vakabata sekutaurwa kwazvinoitwa zvinhu zviya zvinenge zvasara zvisina munhu. Zvakafanana nemombe dzemunhu kana dziri mudanga madziro muridzi wacho akafa dzinopasa dzedzangozhawo minda yevanhu. Saka it's possible kuti zvinhu izvozvo zvinogona uchipinda pamwe varidzi vacho pamwe vaimbozvidzora kuti vaine medzi dzavo dzavaita dzatisingazivi. But mukoma wangu yeyu aripo wacho anototaura nemazita kuti muno makarombwa, achitotaura nemazita evanhu. So inini ndonyaya kubva pandauya ipapa ndonyaya yazondityisa stereki kuti aizvi isusu tiri kuti pamwe zvaitaurika zvichitaurika kuti vanhu vanenge vachingoti ngatifambei ngatidii handiti. But then after maita sekuti maisa munhu pakona ndopaanobva azobuda pachena kuti muno makarombwa. Zvinhu izvozvo kana nemi mungagarika pfungwa dzenyu zvakanaka apachinzi kutangira mwedzi iwoyu watiri kupindawo panofanirwa kuti kudonhe munhu. Ndofuti pane mumwe mubvunzo wangu kuti zvese izvizvi zvinhu inhoroondo yamanga maanayo, konei mazomirira nguva yekuti mazuva acho asvika muchizotanga kufamba? Yeti kubva naJanuary kwese uko kumamune nguva yekuti mufanira kugadzirisa zvinhu. Vanhu vane dambudziko kana zviri zvinhu zvacho zvinhu zvinotovarivadza. Pakafa mukomana vanhu vakaita noise yowe ngatifambei ndikati vanhu variko vakufamba toita naakatese.
iye zvino ndakutoona kuti nyaya yachoka hapana zviri kuitwa. Ndopandauya vakomana vakati iyo uyu ndiye ainzi ari pajana. Ininiwo futi ko ndiri kufonerwa ichinzi uri pajana. Hani mapaona. So ndo zvinhu zvatazoti aiwa zviri nani timbokutsvakai. Mubvunzo wangu panguva ino wandingati wekupedzisira panguva ino ndoda kunzwisisa kuti matsanangura mukati kuna maiguru angu vakusangana nemupuro uya uri kusangana nevana mukadzi wangu inini ndio maiguru wangu kandi ndiri munin'ina maiguru ivavo vakusangana nemupurwa uyu. Matambudziko amuri kusangana nawo imimi namaiguru pamuri kuda kusangana ndeapi? Vakomana vanoona utsanangura enda handisipo. Pandakasvika vachiti ndakasvika vakaonda singaiti. Ndikati kona iwe ingawani chikafu ndinongotenga wakaonda nei kudai so. Kanzi ndaendafa. Ndikati ko zvausingafoni zve uchitaura kuti ingwani ndaingofona ndichibvunza kuti uri sei. Kanzi zvinhu zvacho ndakatya kuti ndakakudzai maigona kuvhunduka. But ndinoti ndakarota ndichitwa mukadzi nemupurwa. Hani ndogona kuita 3-4 days dzekurwara kutadza kubuda mumba. Ndikureva here nhema Peter? Rege ndinzwewo mukoma Peterwo since variwo ndo vakasunga baba akakuti baba hamudzokere. Ivava ndo vanhu vane nyaya dzese dziri kunyatsokuitika kuno. Because inini kurarama kwangu kuzhinji handirarami ndiri kuno. Ndizvozvo. Ndo vanoka pandendasiyawo vanokubatsirai. Muri yeZimbabwe pari zvino wanda kutaura naye mwana kuna mukoma chamunorwa vandanga ndiri kutaura nawo vachititsanangurira matambudziko avari kusangana nawo mumusha. Sekutsanangura kwavaita vati ivo mumhuri medu vanhurume vari kungofa zvisina tsarukano. Vakadzi vamwe vacho vari kurwara nepfungwa, vamwe vacho vari kurarwa nemipurwa uye dzimba dzavo hadzisi kumira zvakanaka. Kutsanangura kwavari kuita kutaura kuti ivo vanorarama vari kuSouth Africa asi vakabva ikoko vachitiza mushure mekunge varamba vachipiwa dare rekuti izvo vanga vakufanira kudzoka kuZimbabwe asi vanga vari kufanira kudzoka vakatarisa mudenga zvichidudzira rufu. Vakati rega nditize ndimbodzokerawo kumba ndinonzwa kuti kumba kwakamira sei. Ndipo pavasvikobatwa futi nevanakomana kunzi mudhara hauna kwauchadzokera, ngatitange tagadzirisa nyaya idzi nekuti iwewe ndiwe wakatirerukira pana baba vanova vakuru. Iwewe uri materu uko kumakata ndiwe unonotaura nemumwe wako kuti musiye matigadzirisira upenyu. Iko zvino rege tinzwe mukoma Peter. Mukoma Peter makasimba? Iberi makadiwo. 39. Kuri sei kumanga? Kuri nani. Ndanzwa kuti ndimi makasunga baba mukoma chamunorwa vakagara pasaidi pangu ava. Matambudziko amanga muri kusangana nawo akamira sei? Chokwadi tisu takavasunga kuuya kwavakaita. Kati no baba kushina kwamuchaenda bhozi iso taimboenda kwamarangi. But zvamanye manje hatichaita se hatichaenda nokuda kuti matambudziko atasangana nawo anga akawanda wanda. Pamwe unomboto wakada kuti ubate chino ono hapana chiri kubuda. Uchiendawo kuchiprofiti unenge uchinzwa kuti no baba upfumi nawo zvinhu zvese zvitori bhobhati. Pane munhu akaita se pane munhu akasunga upenyu hwenyu kuti musanhingirikeni musawane muchibudiriro kana kuwana chamunobatawo nemaoko enyu. Saka zvinhu zvakatinetsa kuti chimbogara kudai so ndo pakazoona patikazofamba futi chinzwa kuti no baba mhuri menyu ndiri kuona muri kupera. Tikati shuwa tiri kuita sei tiri kupera. Nemumwe mukoma wangu akangofawo zvimwe zvezvo zvekungoti vakafa hawo kumashure uko vakangofa hawo ndichiri mudiki asi ndikanyanya kuona kuti shuwa tiri kupera zveshuwa. Mukoma wangu aishanda kuHarare uko akatouya muna Decemberwo akatoitirawo machembere zvakaitira kuvavakisira imba kupedza kuisa matiles. Pakauya nematiles achidzokera achidzokera ndopatikazongonzwa kuti one day
koma arwara misheka ari kurwara serious haana kuita mangwana zezuva iroro one day iroro nzi arwara ikolera yakangonzi kolera then akarwara kuseni akaenda kubasa obva adzoka achirwara obva asvika kumba bvaona kune muzukuru bva gulezi obva wafonera wanga ari kubasa wofuti obva wauya obvanzi murume wenyu akurwara obva wati toita sei obva wauya obva waenda naye sofa zvengonguva ino zvokuma 5 zvoradai vaenda naye kuchipatara pavakaenda naye kuchipatara vakaenda naye zvokuma 12 vachidzoka kumba bhozi pamba pari padhuze achitoti handana ndatopora anga atopora tobho achisvika kumba achiti gare zvatanga futi paakazodzokera naye achiti aende naye kuchipatara ndopakabva afa zvokuma 5 riri same day iro saka isusu kuno kuti takazongofonerwawo tiri kuno kumusha kunzi no misheka itasi afa tikati misheka afa but tiri papapo mashure ipapapo akapo kune vamwe vanga vamborotawo jaira yehope dzinongoitawo pane zvinhu zvinodaitika unhu anongona kungorota but anagulezi nanasisi vaitaura achiti misheki tatikatombomutI munamato but taimubatira dare rechi rerufu unzi makore ako ekuita sei ekufa aita sei asvika bhozi mukoma wangu wokutanga akafa ane 32 ino zviye shuwa gore racho raakafa ranga riri chichi 32 futi saka manje anga ri 32 saka manje pama 32 apa manje apa ndopatikazoti koinini inozvi ndasara ndini uyu anga ari mwana wokamaiguru ndimukoma wangu apo ndasara ndini ndiri kufamba kumaprofiti kudai so ndichibvunzirawo kuti kusei chii chakaitika panguva zvikanzi no pane nyaya yakaitika mukoma wako akaita zvokuita se akarohwa nezvinhu bhozi mudzinza menyu mimi mumba menyu baba wenyu wanga vakaromba asi kuromba kwanga akaita kwakadeketerwa vanakomana kuti vanopota vachiita se vachifa saka inozvi chizveru chasarira kunani kuneni akati inini kani zvakundinetsa mai ndopandikatanga kuita wiki kuti zvinondoita sei kuti ndifambe ndiri wani zvanga zvisingaiti kuti ndiende kuna baba mudhara asara bamunini wasara vakuru kuti ndiende kwavari vanga vasingaite sei futi vanga vasingabvumi ndoita sei saka vanga vari kurefu kuti tikwanise kubatanawo zvandisingaiti apo ini ndiri kunzi handikwanise kutoti ndipedze guru rino ranga risingafanira kutodi kutopera ndisati ndatofa ndifanira kunge ndatofa saka zvinhu zvaigara zvindinetsa ndichiramba ndichifamba chete mumaprofiti ndichipiwa munamato ndichidii hapana pandaimira bhozi ndaitosvika kuti ndakamira asi pese pandaifamba pese ndaingonza kuti mumwe profita anokundodii iwo wane makore mangani iyoyo ndomudza kuti ino zvinawo ndane 28 nonzi cheringa kuti wasara makore mangani kuti ufe uri kuziva here kuti mudzinza menyu muri kufa varume vane ma32 years fanike kuvakomana imimi ndikati ichokwadi zviri kutaurika kukawanda saka iko zvino kwasara mangani ino zvino kwasara tongoti 3 years rechi4 racho ndiri kutodii ndirivatiko zvino muri 29 28 ndopandiri saka kwanga ngosara tongoti 4 but rechinhingi racho hatiriverengi saka zvinhu zvaindinetsa kusozvikirwa baba pavakauyawo ndakazati baba ndonyaya iri kutaurwa kunoku ini ndaneta ndatoshaziva ndoitawo sei zvakangooma munhu kuti ungorarama uchingonzi iwewe ndiwapachija saka mukufamba ukwatei tichiita jaira tinobata zvakawanda mumba penyu pane mupurwa pane nyoka pane chikari chine jira dzvuku jira dema saka ndo zvandikatsanangurirawo baba ndakati baba inozvi kana ungatasa munhamo yatiri kuona kunoku handakana mari ndakabvira kare kuti ndimboedza kurima chaiko chaiko hapana kana chikuita sei chiri kubuda wada kuti paunoona kuti zvinhu zvako zvauda kuti zviite hapana wakabata mari wotiwo nhasi ndabatawo kana $50 chishandawo zvinooneka we hapana kumigodhi kwacho kuti tiende muri kutonzi mumugodhi macho mumugodhi macho kuti muende mutonzi mugodhi macho kuti wakatoenda vanototora advantage saka ndakati baba kanyaripo panapo yanyaya yekuti titombofamba tese wakati vakomana imi chimirai nditange ndaita sei ndataura nevamwe madzikoma ako ndikati hongu taurai navo saka ndopa wakataura navo vamwe vacho obva wawirira nazvo saka ndipandikavada kuti baba mukuona kuti ndakambotorai kuenda kuna baba but baba vari kuita sei isisu kwatiri kuramba asi vari kutaura kuti baba wangu inini ndivo vanga vakaita sei vanga vakaromba saka izvozvo ndezvemusha mani ndezvemusha menyu imomo
Saka inini handina chandikaita sei. In fact mudhara wangu akamboya akandiudza inini zvakatondishamisa kuti takatogara titovaka idimba nemukwasha. Akangouya zvaasati akamboita kusvika kumba kwangu. Mamwe mashoko anondityisa akanditaurira ndekudai so. Akangosvika obva ngoti Peter ndaida kuona iwe. Ati alright. Ndandaenda tatatatonza auya paside tatagara iri paside. Akangotaura zvinhu zvandikacheka akangosvika kungotaura ngoti dakuti ndikubudire pachena muzora nhasi. Bosi mangwana ndokuna kudi ndokuna kufa. Asi dakuti uzive muipi mudzinza mupi munomu. Mudzinza munomu kune vanhu vanga vakabata vanga vakaromba. Nekuda kwenzara dzanzi mino nzara udi kumashuro. Zvanzi baba wako wakaromba. Baba wako wakaromba. Ndakati baba wangu wakaromba? Anzi asi kuromba kwavakaita pavakafa zvinhu zvavakasara zvakasirwa mai guru. Mai vako. Ndakati apa muchimborevei naye baba? Zvikanzi apa ndikuedza kutaura kuti inini unogona kungonditi inini ndakaita sei? Ndakashata asi ndisina kuita sei? Kushata. Wanga akashata ndibaba wako nabamunini wako. Ndakati ndabvunza manje ndati alright zvamataura nyaya yamataura baba yakanaka. Imi mati imi nanhingi amunoita sei? Amuna kubata. Saka zvira kuti dambudziko ritorimo kai. Zvakanzi uri ndakati ndabvunza ndakati saka zvira kuti mukoma wangu kutofa kwaakatoita uku akatofa nokuda kwezvinhu zvani zvamudhara wangu shuwa here. Zvakanzi varoyi vakangwara mwanangu da kukuudza zvinoita varoyi. Varoyi vanogona kutora upenyu hwako iwewe vohuisa pani pavo kana aona kuti iye yake makore ekufa yeye asvika anotora yako womaisa ipapo iwe then woita sei? Wofa. Makore wangu aifanira kurarama neye ndiani ndianofanira kufamba naye kuti ararame makore aya. Kati zvino manje baba kana muchidaro manje zvinotoita sei? Zvakanzi inini ndangokuti chengetedza vana vako. Chengetedza vana vako. Ndikati sei muchitaura muchidaro? Ndikubvira kuti inini kurwara kuri kuita mai guru bozi pane mumwe wangu wanga achitorwara mai guru wacho ainzi Wasirwa Shoni. Aitorwara zvanzi kurwara kwaari kuita zvishamisira vakatotora mwana wako vakatoisa ipapo. Ndakati zvino motibatsira sei? Zvakanzi namatai. Ndakati baba nyange takanamata pane dzimwe nguva dzekuti unogona kuti uri kunamata ka. Pane dzimwe nguva dzekuti unogona kungozongogumbuka zvimwe zvezvi. Mhepo inobva yangokutamira papi ipapo wobva wanengera. Ko zvangodi kuti tifambe tibvise dambudziko racho riripo sezvo masara ndimi baba. Zvakanzi inini ndiri mupostori kwaMaranga handina kwandinoita sei? Kwandinokwanisa kuti ndiende. Zvakafanana nekufa kwakaita mukoma wako. Ndakada kuti inini ndibvunze kuti mai guru nenge akafa nei? Inini ndinobva ndatourawa. Ndati muchiurayirwa kubvunza here? Zvakanzi ndinobva ndatofa handivatangi nekuda kuti vakaoma. Havakatotaura zvakawanda zvimwe hatichatauri zvedu nekuda kuti ngangokudza nerohondo. But pakauya baba pandikavakumbira ndikati no baba ndachikumbira kuti mimi kumombomira kuita sei? Kudzokera. Mombotibatsirawo bozi pareba chingonzi iwewe. Angoyareba mumashure memunhu arutaurwa nezvake. Makatozofa futi baba vake mukoma wangu inini. Mafiro acho hangu handigoni kumatsanangura bozi ndandisipo. Asi chinhu chakandityisa ndechekuti vanonzi vakadyiwa ndiri. Vakazotozosara unovigwa vadyiwa zvese izvi. We don't know kuti vachidyiwa vari pai. Vari mumba ndiri. Handizi kuti makonzo kana kuti but matauriko azvinenge zvichitawo kwatinochifamba uko. Nyaya dzacho dzinonitsa. Ngoti maprofiti mwanotaurawo nepamwe. Mwachiti akadyiwa nezvinhu zvake. Mwachiti akadyiwa neurombwa hwomumhuri. Asi ini ndandisipo hangu. Ndakazongonzwa chinzi vakadyiwa meso uko. Hanzi zvokutodyiwa kusvika pamabhonzo chaipo chaipo. Mubvunzo ndandichada kudzoka nawo kwamuri mukoma chamo ndewekuti imimi sababa ndimi futi baba vadiki sekutsanangura kwamaita makanga mapfuro here pamakore aya ari kutaurwa 32 aya?
inini kana ndikazvitarisa ndakatopfuura zvenharo wozi inini sekutaura kwandakuitai kuti pane zvinhu pane vamwe vanhu vari mumhuri medu imomo vanototaura vachitoti havatodudzira pachena kuti iwewe wanga uri muprofiti asi chiprofiti chako chakavharwa apa asuzati ndiri kuvaona vanototaura havambotauri zvekuvanda sekutaura kwandaita kuti tidautaure vanhu nemazita kunonetsa asi shoko irori rakatotaurika vhiki yapera hanzi iwewe dei wakakura mazuva ako ayaya wanga uri muprofiti iwo asi chiprofiti chako chakavharwa but iwavo vasuza kuti pane zvandiri kuona pavari kwete pavari chete but zvekutoonera kana nemufamily chaimo chaimo rikani mbodzokera namukoma Peter ndanzwa matambudziko amuri kutsanangura mukoma Peter kuti baba vakazouya vakakupaiwo imwe nhoroondo yamanga musingazive handei pavana vasikana nekuti ndimi munenge muripo mukoma Chama vataura vakati inini ndinenge ndiri kupi ndiri kuSouth Africa vana vasikana chii chiri kuitika kuvanasikana uku hanzi dambudziko riri kukonzererwa nenhengirikini nekuda kweurombo huri mumhuri menyu imomo huri kukonzera kuti vanasikana vasagare kumadzirume avo uyezve vasatombororwa rume wacho vanongotoda kutotonga mumhuri menyu imomo zviri kukonzerwa nezvipi neizvo zvekuti varume wacho havapo respect angounzawo mukadzi wake kuti achiteera pasina saka hanzi zviri kukonzerwa nezvinhu zviri mumusha menyu imomo saka ndopatikati patikazotobatirawo baba kuti tiende kuna baba vamwe avo tonovapirawo nyaya iyi tifambe tikabatana sezvo ndo mukuru watiri kutarisa kuti ndo baba vakuru vaita sei vasara asi patikaendaona baba shuwa wakasvika kunodi kunoramba kuti inini ndiriwo kuchechi handikwanisi kuita sei kufamba nemi ndopatikatotadzosa kuna baba tikati baba hatimazvinzwira kuti kuno kuti handikasungirwa asi zvinozvi hazvisinei imi ndimi baba watikaita sei tatikatarisa ezvinezvi isusu kuvakomana isusu ndatosiya zvimwe kuvakomana isusu vamwe vanotonzi havatorori vamwe vanonzi vakarora havaite vana isusu chaitinonzi vakarora vacho vakadzi vedu hatikwanisi kudi hatifanisi kugara navo nditori nomwe mukadzi wangu akatoita sei akatoenda mukoma wangu wokufa atori nevakadzi vanga aminoti 3 nauti 4 vakatodii futi vakaenda havakawanda tikatowanda tine vakadzi vakaita sei vakaenda handimazvona zvichinzi imhepo yese iri kukonzeresa kuti mimi musagare nenhengeri nevakadzi kuti muzokwanisa kuitwa varume nezvinhu zviri pamusha saka ndizvo saka patikabata baba vedu vakati no baba ukumotombomira mutibatsirewo shuwa baba vakati vana vangu ndazvinzwa imi chiregai kufamba famba tichingoita chinhu chimwe makafamba munozobata zvimwe zvamusingazozivi patikabata vateererawo baba vedu saka mona vakasvika pakutokutsvagai toti vano rubatsiro takabva tatofarawo tikatiwo pamwe zvingangoitawo sezvo zviri ngotaurwa kungonzoyo kutanga mwedzi watiri kuendawo zvichienda mberi parikutodiwa vaviri jairai nekutya kufa tobva tatotyira futi ngonzi zvinhu izvozvo zvakangobviswa chete aiwa munenge mazvagara zvakanaka handei panyaya yeurwere hwepfungwa pavanasikana zviri kufamba sei ndimi munenge muripo kamuchiona zviri kutanga sei kuti muzoti uyu mazuva ano zvaakuita hazvisisiri zvino ndanzwa baba vachitaura kuti vamwe vachona tingati kupenga wekuti munhu arifamba achidya mumabhini kana kuti chii asi wakagara nemunhu uchitaura nenotoona kuti pfungwa dzadzisisiri idzo idzi zviri kutanga sei izvi zvirwere zvepfungwa izvi zviri kuwanzira kuna natete asi kuna natete uku ininoone manzwire yangu inini yandikaitawo zvinonzi mai vana baba ivava vamene vanzi ndivo vakatuka ambuya iri kudi amene vanzi haipapa ndinyatsonzwisisa angonzi muroro akatuka amwene saka ndo pari kubva nhau yekupenga kuri kuita ana tete saka ameno patete vangu vari kupenga zvaizvi zvatiri kutoti vari kupenga ameno kana vakatowanikwa takanzwa kuti havakatotiza futi saka ndakanzwa kuti pavakapenga kumba uku vaitaura vachitaura zita ramudhara wangu inini ariko izvezvi achiti iwe ndiwo wakakonzeresa uchazviona zvako ubva tora madhina ubva watanga kupwanya imba mawindo achipwanya
Saka mudhara ndopa akati anangu pane dambudziko radai so mai akatuka da unobhadhara tisi mhosva yawandira kwatiri, saka ingozi iri kuita iri kudzoka, saka bvisai mari dzakati tinobhadhara ngozi. Saka still teta vachipenga kudaro vane pavakauya ubva varapiwa ubva vapora. Saka mudhara paakaenda kunoningirinawo kunobhadharawo akaenda ubva abhadhara ubva apedza. Saka manje isusu tafambawo kumaprofiti uku tiri kunzwa futi kumaprofiti kuye kuti aiwa haisi ngozi yenhingirikini, uyu ari kukanganisa, ari kunzvenga paakanyatsopa, ari kunzvenga zvaakaita, izvi hazvina kuitwa namai ava. Iyeyu wacho ndiye ane problem, ndiye akatuka nani ana mai, ndiye akatuka ana mai baba wacho varipo izvezvi. Mene anzi pamusara pawana kudidi ndiwo ari kunzi akatuka akatuka amina kwana sekuru kuku. Saka ndongozi yachiri kuita iri kutenderera kwaari kuita, ari kubhadhara mari nechitsotsi. Saka ukaita zvokuhwanda dambudziko riite haripere, iye kusvikira wanyatsa kubvuma ega pachena kuti ndini ndakakonzeresa zvipi izvi. Ndozvatiri kunzwa kumaprofiti. Izvo tete nanhasi achiri kuita ari kungopenga dambudziko harina kupera. Saka zviri kunziva vanhu vari kuziva futi. Saka manje isusu kuti tivati ndimuri kuziva, isu toita zvekunzwa kumuchiprofiti zvinobva zvaita kunge pane kakuzonetsana katinozoita. Saka tangoti kuti zvipere zvese ndezvekuti tingofamba. Asi vari kudii zvavo vakuramba tikati asinei tinofamba nababa varipo. Matambudziko mazhinji ari kuonzesa arimo mumusha medu mudzinza medu, ari kuonzesa zvakawanda. Ndiwo aya yekuti vasingabate nhingirikini, misha isingabatirire, vasingagare nevakadzi, ndizvo zvamuri kungoona zvatirangokudza izvozvi. Ndo zvatingati tinazvo izvozvi zvatoda kutongofambira fambira. Zvese izvozvo zvindanzwa nhoroondo yese yamatsanangura iyi, muna madzibaba mazvanga zviri kubatwa izvi, havana here zambuko ravanga vachitaura kuti maybe mukauya nechakati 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 tinogona kuti dambudziko ripfuure? Vamwe vanotaura tichimboenda nazvo but hapana kana imwe plani yatikaona iya ichinja pazviri, bhozi unoti wakashandisa zvinonhasa ukanzouya woshandisa but mangwana uchidzokera kunonza kuti vari mumba varoi vacho vari kubata bata zvinhu izvozvo, vavengi venyu vacho naivo vakangwara kudarika mese nemaprofiti yacho. Pauchazonotora munamato wakewo kuti ushandise vanenge vatopedzera kudhara. Saka hapana mashandiro aunoita aunoita. Saka hapana meti dzawo rungoda chinhwani chete kwese kwaunenge uri, chero uri papi vanenge vachikuona, vane zvanenge vachikuona. Saka vakangwara kudarika maprofiti yayo, vavanhu vekudhara. Saka hapana zvamunokwanisa kuvaita. Tine dzimwe nguva dzekuti seni zvangu unotouya ndotobva kubasa nemari yangu ndoisiya pamba, zvokuti kubasa kwayo unogona ukanangoya nekeshi woisiya apa, mangwana inofuma pasina. Ende ndakazviita several times. Unotoya nemari, mari ndikangoisa apa, mari hapatorina mari. So zvinhu izvozvo zvaingondinetsa kuti mari inenge yatorwa nani. Ini zvakafanana izvo ndachigara ndega, hana munhu wandanga ndichigara naye izvoso, madzimai vangu vari kuno ndiri ndega umba zvongoti pandasiyira plate kana ndikangosiya ine tsvina manheru nongodzoka ndikawana ine tsvina. But you could find kuti plate wawanika ine tsvina but mari wawana ichisiri panzvimbo. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa nyatsokuziva. Mumubvunzo tichinopendera wananga ndoda kukubvunzai, makamirira vana vakazokuti baba imi mamusisina kwamuri kudzokera. Ndanzwa vati mukoma wenyu akaramba. Imimiwo muchitaurirana semukoma nemunin'ina, hongu anogona kuramba nekuda kwechitendero sekutsanangura kuri kuitwa namukoma Peter. Akabvuma here kuti mufambe nevana iye asipo? Kubvuma kwacho handingati ndiye akabvuma. Vakomana mai vapo imimi, mudhara wenyu akabvuma here? Asati kwake iye akaramba. Asi mukadzi ndiye akazoti kana muchiziva kuti hamuna chaminacho chingofambai nevana, bva azongoti alright ngatifambei. But apedza kutaura kudaro kuti alright, akazochizodzoka mashure futi akazotanga kutaura kuti inini hazviite.
inini handifambi vakuda kufamba ngavafambi. Achiti zvese zvakapera zvatopera so zvatopera hapasisina takati ko zvapera ndezveiko baba isu tichiona inozvikana mumabasa chichi hatisina zvakanzi aiwa zvakapera iwe diwa wakatofa kare saka manje kutonyatsona kuti munhu uyu asi toda zvekufamba ndezvekuti umanikidzana ende mukadzi ndiye atopa pressure yekutoti famba asingadi achita se achida chete saka ndo zvakaitika kuna baba totongoti havana kubvuma kuti dakuenda bhozi vari kungodzoka kumashure saka ipapo wakangoti tarisa akatoita pressure mukadzi. Ndoda kuuya pane mashoko amabva kutaura kuti akabva atotaura kuti imi hamuchafi. Mai karegere kumubvunza kuti ko iwe unozotudza kuti hatichafi ko paifa vamwe vese wairegere kuzvitaura kuti hatichafi rufu robva rwamira. Ipapo ipfungwa dzisina kuya musoro Nekuti pamwe munhu akanga akutoreurura ka ipfungwa dzisina kuya musoro and I don't have to accuse him kuti ndiwe uri kuuraya vanhu usati abata chokwadi futi. Handisi kuti kumuaccuse, ndiri kuti pamashoko ake aataura nekuti zvinhu izvi zvaitika kwenguva. Nhasi unoma kuti ngatifambe obva ati imimi vacho vakuda kufamba hamuchafi. Uyu ndiye ainzi hauchafi uyu Peter. Ndopa ndiri kuti ka makaregere kubvunza kuti ko vamwe vese vaimbofa ava wakiregere kungutaura kudaro kuti iwewe hauchafi zvobva zvamira sekuzvitaura kourucha pana Peter. Ipapo mubvunzo wavo nomboya musoro. Taura chokwadika mubvunzo waityisa kuti tivabvunze mubvunzo kuti sei imi muri kutaura kuti hatichafi asi vamwe vese vaimbofa izvo zvinhu ende shuwa pfungwa idzo dzakatouya but ndakangotora kutya kuti ndivabvunze tatangoteererawo zvavakangotaurawo zvaipapo boza zvotyisa uyu hachafiwo asi paine munhu anofanirwa kufa. Hapana munhu anofanirwa kufa. Munhu ngaafe rufu rwaMwari kwete kufa rufu rwemunhu. Hatida zvekunzi hanzi uyu hanzi hachafi. Alright, kana uyu akasafa uyu akufa ndiani? Ndiani akakodzera kufa? Ndosaka ndati ndikubvunzeka kuti imimi zvichida pamwe tomboti ndiye handisi kuti ndiye asi tiri kuti nemashoko aataurewayo kuti iwewe hauchafi. Simba iroro ari kurwana kupi noti rufu nderwaMwari. Vakatodzokorora runenge ruviri rutatu aitoti iwere iwe hauchafi watorarama. Kuti inini ndirege kuzonzi inini handichafi mushure mekungoti pandikaudza muchembere mashoko aya ive takaenda kuchechi namuchembere wangu saka muchembere paakanzwa mashoko aya manje kuti inini ndoda kutourawa handifanira kupedza mwedzi weunoyu ende ndati ndasarwa ne2 weeks kuti ndife. Muchembere ndo paakaenda kobva tanga kupopota paakapopota achiti vamwe wavo ngatifambei ndo pakazobuda nhau dzese dzekunzi ini ndoda kuurawa ndo pandikazonzi aiyo watorarama waningirirawo namai vako ndivatokutakanura parufuru hauchafi dzase vaiti hauchafi diwa wakatofa kare handimaona mai. Saka ndo pane nyaya yacho yekuti yakazouya kuti ini handichafi noda kuti muchembere vakapopota zvingaiti kuti kuchada kufira chii aita sei inini vangu vana handidi nawo muchembere dundi yakapopota kudaro kuti vazosvika pakuti hauchafi. Saka manje nezvese zviri kuitika izvi manje unoshaudza kuti komudhara ari kuzvana kupi akaziva sei kuti munhu yakadai so uyezve akaziva sei kuti muroyi anotora zvinhu anotora upenyu hwauye achiisa akazviwana kupi zvese izvozvizvi ipapo futi ndanga ndichadzoka pakuti ruzivo rwekuti muroyi anogona kutora upenyu hwauyu ohoisa paari uyu ofa uyu iye usara achirarama makore uyu vaizviwana kupi kana ivo vachona vasiri mazviri. Izvozvo ndo zvinhu zvandaigara zvaindinetsa mupfungwa dzangu kuti ko sei mudhara ari kuziva zvese zvinoitwa nevaroyi iye achiti handisi muroyi ndati kunyepa mudhara ane something. Saka vana venyu mukoma Peter muri wachengeta sei nekuti yambiro yamakapiwa kandekunzi chengetedza vana vako nekuti pamwe next akuya kuzouraya mwana wako kuti atore upenyu hwemwana. Ini kutongochengetedza kwandinenge ndichita vana vangu ndokuti ndichitomboendawo kumaprofiti ndichibatsirwawo ndichididi chingoendawo takadaro ako jaire akangotora uko ndingaite sei handina zvandingakwanisa kuita. Anobata mushonga mheno hake vana vake vanofa ndozvakandiudza mukoma ini hanzi ndonga Peter ndo pandikauya pepe vandati Peter kwamuri kufamba uku imbomirai because unoona kuti zvinhu zvazvinoitaka
iwo unoona unotora chinhu chekuti pamwe uchengetedze chi because mishonga yaya ine magineti imwe yacho yonosanganawo kune ukuti apano pane ndagarirwa panapo then munhu obva aita advantage yekuuraya onzi ndakambokudza kuti usatore mushonga. Ndosaka ndakamuti uyu iwe imbomira kuenda maprofiti kwauri kuenda tonobatsirwa tese semhuri tiri panzvimbo 1 kana tonoona kuti pane achapuhwa chikuni here kana mudzi tiripo tese kwete zvekuti munhu anenge achipota achienda ega mangwana tichapedzera takumukirana kuti iwo wakamboenda kwakati iwo wakamboenda kwakati. Saka ini ndakazomutsiura iye achibva ati munharaunda ita sei ndazvinzwa nekunzwa mashoko futi akabva kunani kuna mudhara wake. Tichinopendera mukoma chamu nhasi unoyu masumuka mafamba tomboti kunyange akabvuma muchiramwa kuti weraiti ngatifambei kwacho amanikidzwa nemukadzi anditi nhasi unoyu masumuka mafamba panzi pane zvinhu zvinoda kubviswa ane zinga akasununguka here kuti mupinde mumusha zvinhu zvibviswe. Inini kutangira zvese nyaya yandoda kuramba ndichitaura ndeyekuti handisi kupinpoinda kuti mukoma uyu ndiye akaromba ende vakomana vandakavaudza futi ndikati inini kwandandiri kuSouth Africa ndairarama ndega ndiri hwani kudai so ivo vairarama kuno ndikavati futi nemi wandikuchenurei because kwamaifamba handikudi kusvikira tazosvika panzvimbo 1 yatinogara tese tichiwana munhu anotichenura. Apa chandiri kubvunzira ndechekuti ndiye baba vakuru kuchizoya inini nhasi unoyu muchafamba mubva manzi hongu dare renyu ndaita sei ndaribata asi kuti dare ripere pane zvoda kubviswa mumusha sababa vakuru anozosununguka here kuti mupinde mumusha. Hakuna ndo kwakuchiuya nyaya yangu ikoko nyaya yangu yanga ichiuya pakuti kana panzi pane chinhu chiripo chinhu chichionekwa kunzi chinhu chiripo worambira nacho saka uda kuti chihyani kana zvikadaro ngachihye iwewe wozi akakodzera kuhyiwa nechinhu chako ndiani hakuna anoramba nyaya iyoyo. Tichipendera zvedu makamirira mhuri rubatsiro rwamuri kutsvaga muri kutsvaga kuvanhu vakaita sei nekuti dzimwe mhuri dzinoti semi vechitendero isi toda vemakereke vamwewo voti isi toda vechivanhu rubatsiro rwamuri kutsvaga pazuva ranhasi muri kurutsvaga kuvanhu vakaita sei kana masununguka kumunhu wese anofunga kuti dambudziko anoona kuripedza. Maonero andiri kuita inini zvangu handidi kuti mangwana vandifungire vakomana vandifungire dzimwe nyaya dzisina kunaka ava muri kuona ituwa pane uko kune gurumwandira uko kubhindura uko handidi kuti mangwana vazonditaura vachiti dei pasina bamunini sezvi kutaurwa kuri kuitwa mukoma wakuti sei vachiramba handiti ini ndakati ndiri kuti munhu kwaari kunzwa kakamusunungukira ngaaende ende inini I'm free. Ayo ndinotenda mukoma chamu nemashoko amatipa makamiririra mhuri sababa ndichikutenda nerudo rwamatoita irworwo nekuti dziri dzimwe mhuri dai mese ana baba muri toti aiwa hazviite achiti hazviite nekudivi kwake asi rudo rwamaita irworwo rwekuti matogona kumbounganidza varipo vacho nhasi kuti mufambe mese ndinongotenda nerudo irworwo ndichivimba kuti mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kukubatsirai vachange vachikubatsirai. Ini ndinofunga kuti ndinotenda kwamuri ende nyaya yatakaita kuti tinyorere kwamuri mimi ndeyekuti tisatsvaga vanhu vedu tega zvinogona kuzodzvara mutauro yekunzi vakatiunzira vanhu vavo vakaudza mashoko isu hatina munhu watinoziva. Saka ndinotenda nenyaya yenyu yamauya nayo kuti maita rudo rwekupisa mafuta enyu kubva kwamabvako kuya kuno kumangari muchiya kuzoonawo dambudziko redu tisina ukama nemi asi nerudo rwenyu. Nchiti zvamaitira vamwe zvide maramba muchiitirawo nevane matambudziko akaita sewaya ndandine chido chekuti dei masvika kumba chaiko asi mota yenyu yakaderera haingasviki asi maita ndinotenda chaizvo nekuti vachabetserawo mhuri yeZimbabwe vachabetserawo mhuri yangu vanoda kubetsera nyangwe papi vanongobetsera mhuri yangu yakamira kunamata inongobetsera chero mabetserero ainoda kana vaona kuti vasununguka anzwa rudo anzwawo mumwe make kuti ndauda kungodzokerawo kuchechi kana anzwa kuti haadi kudzokera zviri kwaari hauchatongeri zera iri ndibaba wakazvimirira.
mhuri yezimbabwe ndovimba manzwa kutsanangura kwamukoma chamu Gunjani. Vakamirira mhuri yekwaGunjani vari kutsanangura matambudziko avanga vari kusangana nawo mumhuri, kuti mumhuri vanakomana vari kungofa zvisina tsarukano, ende vazhinji vacho havasi kupfuura pamakore anokwana kuita 32 ekuberekwa. Angosvika ipapo obva afa, angosvika ipapo obva afa. Uye chinonyanyoshamisa ndechekuti vese vari kufa mazuva mamwe chete, kubva muna Julai kusvika kuna December vanenge vachingofa makore akaderekedzana. Vana vasikana vari kutsanangurwa kunzi vari kurarwa nemipurwa, zvimadzvinyu zviya zvakakura zviya ndo zviri kunzi zviri kuvashandisa kuvaita vakadzi, zvinova zvokonzeresa futi matambudziko mukati medzimba dzavo. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti vanokwanisa kubatsira, uyaiwo mutibatsire. Pamusoro pematambudziko evanasikana vari kunzi vazhinji vari kurwara nepfungwa. Vachema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti mumhuri muri kunzi mune zvakabatwa. Kune vanokwanisa kuuya vachitibetsera vachibvisa, tinokumbirawo. Ndofunga mukaona mhuri yauya pachena nenyaya dzakaita seizvi, vanenge vasangana nematambudziko makukutu, matambudziko anorwadza. Ndiri kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe, vana madzibaba, n'anga, kana vanozviti vanogona kubatsira mhuri iyi kuti vabatsirei matambudziko ave ange ari anoganuka. Sekuziva kwamunoita kuti paZim Newsbeat kana tichinge tatanga kubata nyaya tinoyedza nepatinokwanisa kuti nyaya iyoyo tisvike kwatinoti iko zvino dambudziko rinenge raganuka. Tinokuvimbisa kuti ticharamba tichiteedza nyaya iyi kuti tione kuti inogumira papi, sekutsanangura kwavaita kuti havasi kuda futi kuti vati uyu aenda kwake uyu aenda kwake. Tichaedzawo kubatawo vatinoshandidzana navo kuti vanokwanisa vabate dambudziko iri, tichiridzora futi pamberi penyu mhuri yeZimbabwe kuti muone kuti dambudziko ranga riri kubva papi uye nhau iyi yazoperera papi. Ndiri kunoku kuMangara, kuMount Darwin, kuMangari kuzasi kwedotito uko. Ndakamirira Zim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Ndichikukurudzirai kuramba muchilike nekusubscribe nekushare maprograms ese atinokupai. Ndinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.